Zvakamu kuti vanofana chibage chosadza. Chiri pasi mama hapo. Chinoita mari? Neta 6. Ndikuti. Ndikuda kugadzisa izvezvi. Udipe nechange yangu. Ndikupaika nembe asi makambovharoka. Yana chetoni. Asi chogorera pera bai nduda chogorera pera toni. Yana chetidoni. Yana chishoma tidora idzi. Ndechogorera rinokachi. Aiwa ndechegore rakapera. Iwe. Yeshuwa zve ndechegore rakapera ikari kangu kaswa mushonga ichi. Eho. Chogore rino. Imbe hoi. Imbizi. Handijeba mutupo. Mutupo. Unojiwa. Embe mutupo pachibagere naye ambuye. Mutupo. Saka ndozamanisisa zvanganchita noda kuti hanzi mutupo. Chatsvaka chimwe kuchigari. Mbuya. Ndakafana.